Hello, Magadi, Moroi, Kwaiwai, Linjani. Welcome to Nyamakwere Lodge, a place where comfort meets tradition. Kana mafunga kushanya kwa Mutoko, Nyamakwere is the place to be. We are located at 145 km Pek along Nyamapanda, Harare Road. We offer conference facilities, we host events and weddings. We've got accommodation as well where we offer chalets, executive rooms as well as hotel standard rooms. We've got a lovely swimming pool as well as a bar and a restaurant. We offer the best food in Mutoko. Visit us, get hold of us on reservations at nyamakwere.co.zw or call us on 0717 948 787. Visit Nyamakwere, visit Mutoko. Mushaona aranga here uyu mururuko machembere senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Munotondera tichikupai nhau yekubumbe village 14 uko kune munhukadzi akapondwa nemurume wake uyo atakanzwa kuti akasungwa uye zvakazombotiza mapurisa. Hatisati tawana chokwadi chekuti zvakamira sei, asi nhau yatauya nayo kukupai update yekuti zvinhu zvakamira sei. Tingade kukuzivisai kuti akabva kuchipatara. Iye zvinezvi ane mazuva anokwana kuita 3 ari mumba. Mwanasikana akatambudzwa pakurasa upenyu achifa nekupondwa. Nanhasi uno achiri kutambura haasati azorodzwa. Ndo nhau yatiunza kuno. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Regai titaure nevehukama. Nhasi uno katasvika pamba pemushakabvu panova ndipo paari kuchemerwa. Tinzwe kuti vanenge vachiti kudini. Ndinonzi Yokai Kanengwi kana kuti Maiganya. Ndiri mbuya vaPlaki. Ndini ndakanotora Plaki kumochari. Plaki anga akakuvara zvinorwadza zvakanyanyisa. Ndofunga akanga akatemwa panapa
ronda racho rakaita kunyenama kuti kuda kuvhara ziso kudai. Rimwe racho ranga rakadai richivhara futi kudai so nekuno kumuromo. Saka chitiko chakaitika ichi chinondirwadza zvekuti kuti ndirambe ndichiendera mberi nekutaura. Zvinhu zvakandiomera nekuti ndakabatikana zvisingaiti. Ndini sekuru wa Praki mwana wa watete vangu. Ine ndiye mwana wakaita ndiye guma hura wavo. Ndiye mwana wokupesera. Praki achidana nemurume uyu. Akatoudza ini indaisenza kutefi. Sezvekuvaka. Praki anga ine business rake aita zvebucha, zvebottle store. Aita zvedoro. Praki akazonudza kuti sekuru. Ndaona mumwe kufambidzana naye. Kati zvakanaka muzukuru. Ndo zvandotarisira. Praki akadana nemurume uyu. Vari murudo zvakanaka. Vakatobva vakauya kumusha kwangu kumondoro. Mubayira uko. Kuno tiri mondoro ngezi. Vakauya mondoro mubayira. Kwawazara village. Tikatisa makuva vakatodonate uzakuti tikavaka makuva. Ana mbuya vaPlaki, mai vake. Nemamwe ese eukama. Tinaye murume uyu. Zvakanaka. Chinhu chakazonyanya kundirwadza inini. Ndechekuti inini ndakangonzwa kangonzi Praki afa. Ko afa nezvanzi apondwa nemurume wake. Nyaya ndei. Svikana nhasi inini handisandazwa kuti Praki akanyanya urayirwei. Saka ndiri kuti inini kumhuri yeZimbabwe kana watora mwana womunhu wamuita mudzimai wako, Bhaibheri rinotaura kuti mimika kana mawanana mbabvu imwe chete ndio unozosvika iwewe tema nepakati uisiya saidhi rako. Inini handisi kufara nezvakaitika izvi. Fire muzukuru wangu akafa rufu rwokuganhurirwa rwokuponda. Akapondwa mushure mekunge murume abva kwaaibva kumafaro. Saka ndiri kuti inini muri yeZimbabwe nevamwe especially kana munhu afa nekupondwa muno muZimbabwe hamuna mutemo unotendera kuti kana munhu angofa ngaavigwe. Kune shona inoti kugona ngozi uiripa. Uyu aponda munhu. Isi takatora mutemo wekuti kugona ngozi uiripa. Takagara pasi semhuri. Tikaona kuti vanhu vaponda. Saka totodii. Isi semhuri takagara pasi tikataura zvatinoda maringe nekuti vangu aponda mwana wedu. Asi chenondirwadza ndechekuti mhuri yakaponda iyi ine vamwe vanhu vari kumiririra vachishandisa zita rekuti ndeye musangano. Vomiririra kuti ivo nekuda kwemusangano ndizive kuti musangano upira ndandiutaure wavari kutaura ivo musangano usina nebasa. Kozi hakuna munhu akapondwa anzi amirwa nemusangano. Asi vakauya vachitaura nemusangano kati right tinzwe zvamuri kutaura tinzwe. Isu semhuri tanga tawirirana kuti kana vanhu takagara pasi tikaona kuti todii. Munhu anga atora mukadzi wake hapana chaakabvisa. Akabvisa tsvagirai kuno. Tsvagirai kuno haisi mari yeroora kana kuti chii. Imari yekungozivisa kuti inini ndine mwana wenyu. Saka hatina kuroorerwa isu. Asi takangoziva chete kuti mwana wedu ana nhingi. Zvadaro izvi. Vakazouya. Ndakatozoya ndonzwa kuti inini vamuponda. Chavakagona kuya ne$10 vachiti vada kuzozivisa ivo kuti mwana wedu afa. Havana kutaura kuti rine rufu rwupi. Ichokwadi here muno muZimbabwe kuti munhu akaponda munhu andofamba akakunya bhurugwa rake akapfunyirira mhene akapfeka zvimaso zvakabvaruka pazasi achikotaura kuti ndine $10 mwana wedu ndamuuraya. Isi tikati aiwazve imi hatikuzivei dzokerai muuye negwara chairo. Vanhu ava takanga tavachacha kuti mombe 8 imombe dzekuti tichitanga kutaurirana tizive kuti ndimi anani mauraya munhu. Takapa mombe 8 asi isi sedare remusha mwana uyu kau mwana waDenias Rombe naRosemary Ganya ini wachakutaura ndini kumbira Ganya kuti vanoziva kuti Broom ukaganya tiri kuti isu vakaponda mwana wedu weni mombe 8 titaurirana kuti zvamakaita izvi takatodii. Vanhu ava vakaponda munhu ava vanotigira mombe 2
nembuzi 8 woti ndo zvatinazvo izvi pamusoro pekunge pamwana wedu pamwana wenyu atakaponda tinomupe 8 chitowati imi tine mbudzi 8 imi uyai nembuzi 8 uyai nemupe 8 chanyanya kundirwadza nhasi ende magona vanhu vedreamers media izvo munotaura kumberi kuti isi tiri kutsutsumwa nekuti ndizowo here vanhu ava vakauya nezuro tikataura navo tikadaiwozve endai munouya nemombe dzenyu 8 titaurirane asi ivo vakabva pano nobva vatoenda kwamambo kunotiripotera kuti ivo vanhu vari kuramba chanyanya kundirwadzaka ini ndiri mowa chaida kutovarova vanhu ava ende kwamambo vakasotaura kuti taida kurohwa mambo ndamubvunza kadai mambo kuda kurova vanhu ndisina kurova mhosva here mambo aseka zvokuti havana mhosva saka ndiri kuti inini zvinhu zvakandirwadza izvozvo hei shona inoti kugona ngozi uiripa indaitarisira kuti sevanhu ava vakanga vaponda mwana wangu vaiuya votaura zvakaitika hongu chero ini ndaida mombe 20 but mukutaurirana chero vakati tawana 5 asi ndichiwirirana navo ndaibvimira naro but ivo vaona 3 zvavakaona izikati vakagona kuona simba rekunondomangara kuna chief benura kuti ndoda kuti sungai munhu wandapondera mwana wake nekuti ari kuramba kutambira mombe dzandava nadzo saka ndikuti mutemo vandudzai mutemo uyu mutemo wakare waiti munhu akauraya munhu aiurayawo abva aurayiwa zvino uyu munhu mupenyukawo munhu waakaponda ini ndaitarisira kuti 8 mombe dzatatawa ndedzaroora asi mombe dzandaida ini dziri maringe nekuuraya kwakaita mwana wanga dzai dziri 15 saka ndinoda kuti nhasi vari kuti vaona mombe 3 ava vaona mombe dzaizotseka 2 nembuzi 8 saka tokoti mombe 3 ndo dzatazoti aiwa vanhu avakava havana kundiripa ava pane zvavauya nazvo zvokuti tirege mwana asi pamhosva yandakaparirirwa inini yemwana wangu wavakaponda ndoda mombe 15 ndombe dzandiri kutarisira ini kuti bunzi rangu riserere kuti ndakararwa mwana chodai vandipa mabhazi 10 mwana wangu aidzoka bhazi mwana wangu ndaiko mundicherere mvura bhazi andikuda kuti bhazi ndicherere mvura iyi bhazi rotora mvura vakatondipasa kuti urera ura wangu inini naini manzasi dzekutamba nadzo kusvika paakazosvika kuti amude ndiri kuti ndakuzoraira kumunhu wese wezimbabwe kana waona mukadzi wauyi naye wamuroora iwo aramba bonde zvine maringe nekuti ari mabonde sei hana kuramba bonde po 2 days kawo akaramba bonde zuva rimwe chete pamwe miri yake zvakanaka saka tiri kuti isusu haziurayirwe munhu zvokuti mwana mabonde kunana chero akaramba 1 wiki kunana vatete enda kwaatete unotaura kuti bwana wenye mumba umu hamusina mubhedha hamusina bonde vatete vache vachakasenyayo kwete kuti ouraya munhu utarambira bonde iwe uchibva kunderimo bonde saka ndiri kuti nini ndo zvinhu zviri kundirwadza izvozvo ende handinambobvira ndaripwa zvinhu zviri kundifadza praki mumwe mwanangu muri iyoyo isusu taifunga kuti vanhu ava vane unhu hwevanhu ndini ndakatoenda ndikanosiya chitunha kumba mamai vavo dziri pfungwa dzekuti vakarohwa nehana vachauya totaura chane 2 days chitunha vari kurana chitunha vari vega vanhu ava hanzi kuti vari kuchitei kusvika nanhasi havana chavaita saka ndiri kuti nini hamene mhuri yezimbabwe muri mozoonawo sei tine gunun'uno vanhu vanofanira kupera kufa vese nengozi yavapara iyoyi kana handi vakapondera munhu mumba ini ndiri kuti ndini mai wemunhu nditotonga isi hasisi kufa takanokukura ropa iroro rakachiramba kana zvandiri kuda inini zvabuda saka ndoti vangu munhu wezimbabwe ndoti nhangu ini vanotefenura nhau zizara munyika kuti nyaya yenyimikira kuti vati ivo kana ropa rakadeukira mumusha imomo tisatapiwa zvinhu zveduka harina anobvisa zvekungoreva kuti tiri kungorovega mutumbika but ropa rehama yeduka richiri mumusha mavo kana vazotipa zvinhu zvedu taizotenderai futi mudzoke futi tichikuuzai kuti aiwa paya patakataura chipa dzimai zvinhu zvedu tapiwa sofaka chero tikaviga asi ropa hatisi kubvisa ndapedza yangu ndira ndini wacho sekuru womunhu Zimbabwe
ini ndakamira panapa ndiri mukoma waplaki. Chituko chakaita pana plaki chiri kundirwadza. Pandakazvinzwa ndakati vanhu vari kunyepa. Saka pandakazoti ndichobva kunodidza mugandi ndione message kuti plaki apondwa. Ndikati inini pamwe achamuka. Ndofunga ndakasvika setime dzino idzi ndotoona pamba pakazara vanhu. Ndakangoti naimi kumurume uyu kwapindwa nei. Ndiri kurwadziwa zvisingaiti. Pandakazoona mapictures akachibuda nditoona ndokuti sei kutoshaya kwemunhu. Chinhu chiri kunyanya kundibata ndechekuti koiva amweni ava zvavakanzwa muroro achidedzera kuti mai ndofa vakanga vasingazvinzwe here. Zviri kureva kuti amweni ava kava vakanga vasingade murora wavo. Kwozoti imwe next stage yakandirwadza ndeyekuti vaona kuti ndozvaitika. Iye kwakunotenga mushonga akunwa. Ini ndikushaya kuti mushonga waakatenga uyu unouraya here kana kuti hauraye sei asina kufa. Abva aenda kupolisi. Polisi yacho naye akunorapisa munhu. Kuvakadi kungosiya akafa. Vakamurapisirei. Pozobva ipapo konzi St. Michael's manesi akusvika akudhirena mushonga uya uya. Saka vari kufarira kuti mhondi zvayakaita zviri kufadza. Pamusoro pazvo konzi akagadwa nepolisi. Ko polisi yacho yakavharika sei ichitizwa nemunhu. Makamboona cheni dzinosvotorwa kudai sodzosiyiwa. Gadhi wepa St. Michael's ari kusiya munhu achibuda. Koveita ari kubuda achienda kupi? Abva ikoko aenda kumba kwavo ikoko. Zviri kureva kuti amai vakatosvikobikira mwana wavo sadza vakatomutirongedza mari yebhazi itize. Asi zvisinei mufi uyu akamugara. Abva akwira kwaakwira waonekwa wangoti dzungu wakamira. Inini zvangu dai ndiri nekurwadzwa kwandiri kuita dai ndiri kunzi ndine pfuti. Amweni ava ndaivashudha. Iye akaponda wacho ndaishudha. Ndaita kucheka chaiko nebanga. Imbwa ngadzidye. Chirudzi ichocho muno munyika yeZimbabwe. Aiwa inini zvangu ndiri kubatikana. Waona kuti bhodhi yauya yatorwa 2 days nemwana wavaridzo wamusingaziye. Varida kumudya here, varida kuita sei? Pamwe izvezvo ari kubuda mvura ropa riri kuyera riri kubuda nepanze. Pamwe vari kutotora vachitoisa muriwo. Chirudzi ichocho. Vari kufunga ikozoti vekamota kari kungoti mbembe aka. Dai ndandine pfuti indaitoshudha. Vari kuda kutiona kunge vana vadiki kuda kuti tapwere. Apa vane mutumbi wemunhu wakashaya. Vari kuuya vachinyepera vanhu. Ini ndinoti kuna plagika ngaatsvaire musha wese. Kana iva avekamota vachiona futi ngaauraye because vakadhakwa. Ini ndinoti naye wayaiwa zvakwana. Makadi muri yeZimbabwe. Ini ndiri mukoma waplaki nyakupondwa uyu. Zviri kutirwadza zvisingaite. Kuti kusvika nanhasi tiri kurwadziwa vedwe. Kuti kuponda kwacho kunozosvika pakuita seiko kusvika vaponda munhu. Vanoponda munhu vanhu vakarara varipo mudzimba. Munhu achichedzera kuti mai weka nindofa. Mai weka nindofa. Mai varimo vakarara zvavo varimo mumba. Ndichichedzera kuti ndakufa ndichipondwa nemwana wenyu. Kana ndafa havachataura. Vonyarara kusvika nhasi unoyu. Varida kuti tiite sei? Vemutemo vanotakura futi mufi. Hama dzemukadzi dzisipo vachiendesa. Kupi kwavanenge vachiendesa? Ngavaiteka zvinhu zviri pachena. Vanhu vese vazive kuti zvechokwadi hama dzemukadzi dziripo. Vanotakura munhu voendesa munhu. Munhu asungwa. Munhu anosunungura sei kuchipatara munhu akagadwa nepolisi. Vemutemo muri kuita zvipi munyika? Toita sei? Munhu anosunungura cheni dzese dzemumaoko, dzemumakumbo, nedzepamubhedha dzese, munhu agotiza, mugotadza futi kuzviziva nguva iyoyo kuti munhu atiza. Muri kuda kuti tiite sei? Kana asungwa munhu vedu wega, dai zvaikodzera ngaauye aone mabasa ake akaita. Ngavamutendere vauye naye, aone mudzimai wake achivigwa zvaakaita, nekuti zvezvizvi munhu achatarisika kwaari kumba ikoko vakagara naye sei. Vari kudya sadza vachibika sadza kwaakaponderwa ikoko. Riri kumedzeka ka? Ngavarimedze asi richasvika musi wokuti vacharisvipa sadza iroro. Vachasvipa nehura. Vedu vemhuri yeZimbabwe ka hachizi chinhu chakanaka. Kana zvichitaurwa kunzi mhondi ngadzivharirwe ka, mhondi ngadzivharirwe. Ngadzisadzoka futi panzvimbo. Ngadzivharirwe mhondi. Muri kudzosa mhondi kuti dziite sei panyika? Zvinorwadza vedu kana usati wambozviitirwa uchizvinzwa zvichitaurwa nevamwe ka unenge uchiti manyepo. Asi kana zvazotisvikira sazuva ranhasi iri ka haisi nyore veduwe. Iko zvinezvi munhu pamwe ari kutodonha mvura, pamwe ari kutodonha honye. Vari kubika sadza, vari kudya ikoko.
zvichireva kuti zviri kuvafadza. Aiwa, hazvisi kufadza. Tiri kutaura kuna chifi kuti aiwa, maita zvenyu maunza vanhu pano kuti chirongwa chasumuka kuti vanhu vaone kuti vaita sei. Asi basa ngarifambiswe nemazvo kuitira kuti nyika izive zviri kuitika. Zuva rega rega rakasikwa naMwari izuva rinokosha pamunhu. Munhu akaenda achinomhan'ara kune vemutemo itai basa renyu sebasa renyu chairo ramakaendera kuchikoro. Pane vasina kudzidza, vasingazive basa iroro, ngavadzidziswe. Muri kufamba muchiti vanhu ngavadzidziswe kuvhota, panyaya dzekuponda idzi muri kuvadzidzisa kuti kudiko. Muri kuvadzidzisa kuti kudii. Munhu anosungwa, munhu odzoka, kupi kwaari kudzoka. Kana makuda kuti vanhu vachiekta vega, titenderei. Tiri vanhukadzi asi tisu tiri kuita kuti nyika iende mberi. Amai vari kuuya kuna vachidzidzisa vanhu, tiri kupiwa zvekuita, asi kuna vari kuregerera iko kusvika. Ngavasvike kuna amai venyika, kwakasaririra kunzvimbo kunoku. Hakuna rodhi, hakuna muri kufadzwa nerodhi kai muri kufamba nayo muchiuya kunoku. Iri kukufadza ive drumas nekuti mune mota yakakwirira. Tarisai tudiki tiri kufamba kunoku. Tochotanga tichagara pa rodhi ngadzigadzirwe. Vanhu vemutemo vakafonerwa vakurumbidza kusvika nenguva panzvimbo. Kwete kuti munosvika munhu apandwa 3 AM, vanhu vanosvika 6 PM. Munhu arimo mumba vanhu vemutemo vari pamamini hakuzi kure. Hakuzi kure kwokuti vanhu vanouya chitunha chatonhora kuti no. Kutonhora kuti no. Venyika musati manikidze mavhotsi. Musati manikidze mavhotsi kana makuda mavhotsi. Nyaya dzakaita sedzidzi ndidzo nyaya dzinofanira kugadzirwa munzvimbo. Masabhuku enyaya. Imika vanhu venyika kaimika. Masabhuku ngaite basa rawo sebasa rawo. Kwete tanopiwa mari achisapa. Mari yari kupiwa ikai hayasi mwana wamai vake anenge afa. Muri kutinzwa? Ticharova vanhu. Kana matisunga bvunzai patangira nyaya. Patangira nyaya ndo pari kudiwa apa. Munhu angangopondwe sehuku vedoe. Apondwe sehuku. Tiri kuti kuna chifika masabhuku avo nemapurisa avo ngavaite basa ravo sebasa ravo. Kwete kuti kana amavhotsi moda kurova vanhu vakaita seava ndo vanoda kurohwa. Ndo vanoda kurohwa. Titenderei nyaya dzakaita sedzidzi kana dzasvika vanhu vasumuke vanorova vanhu nokuti mapurisa haasi kugona basa rawo. Vari kusekerera nyaya dzakaita so vachisiya munhu anotaura zveshuwa kuti ini ndakazongonzwa munhu akuti yemuone zvandaitirwa. Asi mwana wamai vako kanga achipondwa. Isusu tatiri kuno dai vakatiudza kuti aiwa pane nyaya yanetsa. Ivo amai ava vanyakuponda. Muri kudya sadza muchiguta kana paine zvamaita kune wedu. Isusu hatitambe nemushonga kana chii. Uyu wedenga ndiye anoziva zvekuita. Mishonga yenyu ichadhakwa iyoyo. Munobata ropa remutekwa. Kuribata kwamaita ikoko. Totoshuvira kuti wedenga akupedzei mese. Asi mwana asiwa nemufuyi ari kutirwadza. Vachatipa here mwana uyu kuti tichengete? Vachatipa here tichengete mwana wedu? Asi tikachengeta vemutemo muri kutizwa nemhondi. Achatiinga panapa achiti ndiri kuda mwana wangu atiponda futi nekuti muri kumutiza. Ari kukutiza ikokoko. Muri kuda kuti tiite sei? Tidye sadza richidzika here pane zvakaita sezvizvi. Haisi nyore kuti vanhu vaungane pachidyiwa pasina chavabvisa uku. Kana vasingade ngavamudye ikoko. Togona kunomucherera ikoko. Tinomucherera ikoko. Pamusiwo pawe ipapo pavakamupondera ipapo ndo pane ropa rake ipapo. Hatisi kuita zvekutamba, tiri munyika yakasunungurwa isu. Hatisisina kusungirirwa zvatanga takaitwa kare. Takasunungurwa. Titenderei kuti tisununguke munyika yakadai so.
ndopamunozoona vanhu vachiita zvisiri izvo pakadai so apa nekuti haisi nyore. Tinotorwadziwa zvakapfuura zvavo zvavakaita izvozvo. Handina akawanda vari kuzvinzwa muri munyika ndizvo zvakaitika izvozvo kuti akapondewa. Ende nyaya ndinoda kuzivisa vamwe vemhuri vari muZimbabwe, nyaya yebonde iri kutaurwa ndeyemanyepo. Vangani vari kuramba bonde pana akaponderwa bonde? Pana akaponderwa bonde? Iye zvaibva kunonyenga vasikana uku ati ndokwaibva kwaibvira honde dzese uku, ndokwaibvira honde kwainda kuvakadzi vake uku. Iyeye mukadzi wake kana ari kwahure rashona iroro. Kwauri ikokoka? Kwauri ikoko hauna rugare, hauna rugare. Nyaya yebonde haiponderwe munhu kana risingada handidi. Inotori mhosva kundimanikidza ikoko. Muri kutinzwa mhuri yeZimbabwe? Mutemo iwoyo ngautoiswa ipapo paconstitution yekuti munhu kana asingada hadi. Muri kutimanikidzira chiiko? Ini kanti inyama yangu. Iwe wabva uko waguta zvako ikoko wakuda kuzozadzisa nemvura kuno. Wadi wangogara wadya wazozadzisa nemvura ikoko. Kwawadya ikoko waguta kana waya kumba chirutsa. Rutsa rawadya ikoko utange kudya remumba mandabika kuti 1. Haisi nyaya iri kutifadza iyoyo. Nyaya dzemaconstitution ngadzigadziriswe nemazvo ende munhu kana achiripota nyaya yake vemutemo ngavaite basa ravo. Vanhukadzi vemutemo ndo basa renyu iroro munhu akayachiripota. Kwete kuti vanhu vanenge vakagara pamatafura vachimwa tii. Munhu ayazoripota nyaya yekuti ndiri kushungurudzwa. Imi momwa tii muchiseka muchiti aiwa vari kurambire chibonde kumurume wavo. Munhu ane kodzero yekuramba kuti handisi kuda. Kana ndaramba ukandibhinya ndona kuripotera. Vemutemo vaita basa ravo, asi vemutemo kana vasingade basa ravo ngavasiye mapepa pasi. Kupinde vamwe vakawandisa vemutemo. Hatina mashoko akawanda ekutaura nekuti tichiri pakuchema. Tichiri pakuchema, tiri kurwadziwa. Kana muchida kuti titaure zvimwe taurai, tinotaura zvimwe. Asi zvemanyepo zvinenge zvichibuda izvozvozvo zvikunzi aive nenhumbu, aive nechi, aive nechi. Isu tisi hama yemunhu tinoziva kutambura kwaiita. Tisu tinoziva kutambura kwemunhu kwaiita. Handina akawanda. Indonzi Chipo Wengwere ndo zita rangu. Muno musha ndiri mwana womuno musha. Ndakauya pano nekuda kwechiitiko chaPlaki. Ndauya nekuda kwechiitiko chaPlaki. Plaki uyu mwana izvezvi kana kutaura zvimwe zvacho. Plaki ari kutirwadzisa. Tikatarisa upenyu hwaPlaki totarisa maitikiro akaita zvinhu haisi nyore. Zvinhu zvinorwadza kuti munhu anotemwa handizive kuti aida kumukanga here kana kuti aida kumuita sei. Handizive kuti dambudziko rakanga raita pamurume akatema mukadzi. Chizhinji chatinoziva ndechekuti kana watadzirwa nemukadzi unoenda kuna natete. Ini pano ndiri tete vaPlaki. Saka ndiri munhu uya ari kubatikana zvizhinji nekuda kwechiitiko ichochi. Takaenda kwamamina tine rori yakatsvagwa nana baba vedu nana sekuru vedu kuti tinomutora. Hanzvadzi yedu yakanga yabvira makuseni vachibva muChegutu kuenda kuHarare. Vasvika kuHarare vakataura zvaitika. Vataura zvakanga zviripo ndokufonera vanhu ava. Vafonera vanhu ava vakati tisangane pamamina nenguva. Asi vanhu ava vakakundikana. Isi takasvika pamanyewe before 11. Tasvika pamanyewe before 11 takagara.
tagara hanzvadzi yangu yaifonerwa iyi yaifonera vanhu ava kuti ngatisanganei kwamamina. Tatosvika kwamamina takakumirirai. Muri kunzwa? Vanhu ava vana kuita nenguva vakatanga kumufonera. Tiri pamanyewe, tiri kubumbe. Imboonai difference yazvo. Tiri pamanyewe, tiri kubumbe. Bumbe ndo station yekutanga tichibva kukadoma uko. Manyewe yozova imwe. Asi vakakundikana. Vabereki vedu vakasvika pavakatora mari vakanotenga kofini. Vatenga kofini vakaisa murori. Vamwe vakasara pamanyewe. Tikaenda kwamamina tikawana kusina vanhu. Kwaive nehanzvadzi yangu nagogo vabva pana. Gogo vabva pana ndo vaiveko. Mapurisa akangotarisa road. Munoziva kuti vanhu vemutemo vanoshanda nenguva. Saka nguva dzacho vakatadza kudzibata. Isusu tasvika nekofini nerori yedu. Takaita zvaiitwa, munhu akabviswa mukofini remapurisa akaiswa mukofini redu ratakatenga. Tikabva ipapo tikauya. Takanosvika kumba kwavo kwasviba uko. Tasvika kumba kwavo kwasviba. Isusu takangosvikoekita sevanhu tine bundu pahana. Takangosvika nekofini. Kofini iri tikaritora kubva mumota tikariisa mumba mukicheni. Hatizive ndeyani. Nomba tabva ipapo. Vakanga vaburuka nekofini. Vakakwira mota tikabva ipapo tikauya kuno. Takauya kwasviba tinotenda. Nawe ichipita munzeve dzangu ndakambotora fanike dambe handina kuzvigamuchira nekuti anga asina 1 week abva pano hanzvadzi yangu tichiwirirana zvaitika zvese ainditaurira tichikanzelana achindinzwisisa iye ndichimunzwisisa but ndakazoshamisika ndakunzwa kunzi afa but pakaita nguva tisina kuzviziya kubva kuseni kusvika masikati ndakazozviziya kwakutodoka ndatoona mapictures ake ekufa kwake kuti sure ihanzvadzi yangu iyi. Zvadaro taitarisira kuti isusu kana vanhu vadaro vapara mhaka whether ndiwo vapara mhosva kana kuti ndiani but iwo vapara mhaka hapana musungu akamboenda kupolisi kuti ndakapara mhosva yekuti but veukama kana hama yapara mhosva ndimuchamirira mhaka iyoyo. Hapana akauya zvakazoya zuva rudoko tikati alright tazvinzwa but imi nesu hatizivani. Chekutanga hamuna kuroora. Kuwirirana pakufambidzana harizi roora, hakuzi kujairirana. Ziya nyaya dzako. Takangoti aiwa chimisai mombe 8 tikwanise kutaurirana panyaya yenyaya muinayo. Vakazvitadza. Vakadzoka vakatinyepera kusvika musi wepostmortem. Ndakaenda ndini postmortem vakaponda havapo, vane zvipi zvese havapo, ndini ndakaenda ihanzvadzi yangu. Handaitadza kuenda ikoko ihanzvadzi yangu. Ndaine shiro yekuti hanzvadzi yangu ivigwe. Zvekupondwa kana kudii handisi ndakamuponda. Vakaponda ndovanoziva. Vakatadza kuuya. Chavakaita hapana. From the word go kubva pamavambo musi wasvika nhamo musha medu chavakaita hapana. Kusvika musi wepostmortem up to now chavaita hapana. Isu hatifare tinorwadziwa. But ndakasacrifice kuti ini ndikandiende kuhanzvadzi yangu mwana wamai vangu. Postmortem taenda ndovaudza kuti takuharire hospital pane postmortem pari kudiwa body
pane expense inodiwa kupostmortem. Chako ndiripita hapana. Yaingozvi lo takangoshinga semunhu womurume. Takapedza chavataura hapana. Tapedza postmortem. Vakuzofona tawana mari yemafuta. Mari yemafuta tichibva kuno kuenda kuChegutu. Akavisa mari tisu takafirwa kuenda kupostmortem. Postmortem kubva kuHarare kuChegutu kuenda kuHarare tisu. Kusvika kuChegutu maexpense ese ndeangu inini. Avapo. Transport yekubva kupostmortem from Harare kuenda kwaMamina. Avapo tisu. Ndakuti tiri paHarare hospital. Pano tasvika pa zvamaifungidzira kana zvamamusingazive asi tido patiri. Chitipaiwo kacoffin rekuisa munhu. Toone mafambiro. Coffin rakabva nemunhu wakaponderwa kusvika kuChegutu. Ndere mapurisa. From Chegutu to Harare. Ndere mapurisa. But from Harare dai vari vanhu vainzwa kutya kana kuteta. Dai takaenda tese. But havana kutitsvaga. Takaita zvese. Kubva nebhodhi kubva kuHarare after postmortem kuenda paMamina. Hatisangane paMamina. Muine mari yecoffin kana kuti mune box rekuisa bhodhi. Bhozi coffin yakatakura munhu kubva paakaponderwa kusvika kuChegutu ndeye polisi. Ndo zvanga zviripo. Tisvika apa vanga vasipo. Ndikavaudza tiri kuHarare. Zvakatora nguva. Fungai kuti kubva paBumbe apa kuenda paMamina nekubva kuHarare kusvika apa kure nepadyo ndepapi havana kuzviita. Tasvika paMamina takutora burial order vaine coffin. Handiti votiudzawo chimiro chavari nacho ivo havana kuita zvese izvozvo. Vaita sekuti vakangwara. Pane zvavakaita. Tikati wewo it's okay. But chakazotirwadza kusvika pari nhasi yezvinezvi. Mutumbi uri uko. Takanosiya mutumbi kwaakaponderwa. Hazvaita kuti mutumbi ubve kwaakaponderwa uchiya muno musha. Hatina kuuraya hama yedu isusu. Taisa mutumbi kwaakaponderwa. After that mutumbi wozeya muno. Dzainge dziri kodzero dzedu isusu kuti nevanhu ava teke takagarisana sei. Dai anga ari munhu wokuti akaroorwa. Akaroorwawo ane vana vaviri nemagariro. Taishinge tichingahanzwa kuti akagara zvakanaka. Vari kudii. Yanga isiri nyaya. But nemagariro avaita kumashure. Ndosaka tati isusu anongoenda uko. Unosvika sepanga akaroorwa asi havigweiko anoigwa pano. Chikonzero chatakadamusira uko. Vavatenge vari pamhosva dzavo. Wewo kana vatadza kuri pamhosva dzavo. Mwana ndewedu tongomuviga. But ivo neutsotsi hwavo havatitsotse isusu tisi takatadzirwa. Ngavanzwe zvinobva kwatiri vozvininipisa. Havatendere mberi kwedu. Up to now vachita nyaya yavo havana kuenda kwamambo kunozivisa kuti takapara mhosva yekuti chaka. Havana kuzviita. Vazoomerwa vakuita kwamambo kunoti ivo isusu tina kuclear mombe dzekuripa isusu vaine mombe 3 kana 2. Mapurisa akavarambira. Varambirwa. Vakudzoka kwatiri futizve. Vonoti mhangarira kuna mambo kuti vanhu vaya varamba zvakati. Inyaya yakangoti kanganisa hatina kugutsikana nenyaya iyoyo. Balance ndo izwi rakakonzera zvese izvi. Kuti balance inotaurwa nesu vakatadzirwa. Kwete kuti mambo nevatadziri vedu isusu vakatadzira isusu vatiudza balance kuti kwasara zvakati. That's why masvika pano nevatsivana vari panapa. Hatina kuzvigamuchira. Nezuva ndakakomana na chief pafoni. Ndikamuti ayo kana muchindisungisa ndisungisei. Hamungati indafirwa nehanzvadzi. Mondisungisa. Mambo nzwa kuti chiri kuitika apa chii ima hamuna kuuya pano. Hapana kana but vakatadzira isusu vari kuuya pano voenda kwamuri vachikuudzai nhema kusvika up to now.
chitiudzai kuti saka toita sei. Mambo vakati aiwa zvakanaka maita zvakanaka mauya. Chirega ndichiudza kuti avo vanga vachinda zvavainazvo zviye kwamuri. Tozvitambira totora mwana wedu tovika. Zvichasara zvakadii zvese isati chinei nazvo zvakuna mambo nemhandu dzedu. Ndo pandagumira ipapo. Pane pandakandoda kunzwisisa makange maudzwawo here chikonzero chakaita kuti hanzva dzenyu inge chipondo, nekuti isusu patakaendako hapana kana akataura nesu? Tinonge tachiudzwa. Dai takava tachiziva takachigadzirisa kumashure. Tinoda kuziva zvakare kuti anga ane makore mangani uyezve anga aine mhuri here kuti anga asina? Makore anga awanda, vanga vaine mwana mumwe chete mukomana. Akanga akatinakira, akanga aine rudo. Taiti tikasangana patasangana achiitira zvakanaka. Saka tinongonzwa kurwadziwa nemurume akadaro akatipondera muzukuru wake, akatipondera muzukuru wedu. Abva kugirlfriend, muzukuru wedu ava tega mumba, iye akusvikotenga kusvikofurukudzana nemukadzi kuti mukadzi anobvunzaka pane munhu anoda kuurirwa akatarire here. Aiti hapana, munhu wese unongoita shanje, nyangwe chimurume chipfupi nyangwe chirema, chimurume chako chikangohura unotoone shanje. Saka muzukuru wedu aitiro shanje murume wake asingazivi kuti murume waye achazosvika pakuita sei, pakumuuraya. Vanhu vanotaura nepakasiyana siyana. Vanhu vanenge vachitaura zvimwe zvekunyepa, zvekuedzera kunzi akanga aine mwana mudumbu akanga asina. Vanhu vanotaura zvekunyepa kuti akanga azodii zviri zvekunyepa. Ndinoyanya kunzwa kurwadziwa nekuti inini ndiri amwene, ndine varora vangu. Mwana wangu ndikamunzwa achinetsana nemwana wake bhitiri vakutonetsana, ndotombuka nyangwe ndisina kupfeka hembe. Ndakuti ndinobata mwana wangu kuti kuri kudarirei, zvaita sei. Ndoshamisika neamwene ivavo. Ndakavasvika pamba pavo, bhedhuru remuzukuru wedu nebhedhuru ravo zviri padhuze nepadhuze. Vaitozvinzwa zvaiitika mubhedhuru memwana wavo, asi havana kugona kumuka kuti varandutsire mwana wavo kusvikira mwana wavo kuita zvakadai. Nyangwe ukaita nyanga ukaita mishonga yakawanda yakadii, uchifunga uchiti unenge uchitsipika munhu haatsipikwe. Mwari ari kudenga uku ndimwari wenyasha, ndimwari wengoni, anogona kutozoita zvimwe zvinhu zvinotoshamisa. Isezvo zvitakagara panapa techinzi takatsipikwa naivo, hatisida kutsipikwa naivo. Ivo havana kuda kuitawo chivanhu chinofanirwa kuitira munhu anenge apondwa nemunhu. Vanoita kanenge kakungosvora. Hameno tingati kuti vanhu vakaita sei. Vanhu vanosheya havadaro, vanhu vanosheya vanozvininipisa. Manje vameno kuti vane mukonyo worudzi wekuti tasiya bhodhi nemusi wemande, nhasi chitatu uchingoone mwana womunhu mumba mako isiri hama yako. Vanhu vedu weye, vanhu veZimbabwe izwewo kutya. Plus kuti chimwe chandida kutaura ndechekuti mapurisa emazuva ano vakushanda nemari. Nyangwe even vakandinzwa mubroadcast ndichitaura vaivabvunza nekuti vasingashande nemari kai. Ndofunga kuti dai murume waPlaque asina kusungunura mukliniki. Imakambona munhu akasunga cheni kudai, osunga kumakumbo, munhu yeonzi abuda atiza. Makambozviona kupi? Vanhu vemutemo vane chitsotsi chekuda mari. Vakapuwa mari vakarega munhu akaenda. Ndodai vaya vasina kupuwa mari, murume waPlaque asina kumbotiza zvakunzi azodai. Imari iri kushanda, asi hatiri kuti vanhu tigare tichingochiita zvinhu zvemari. Zvinhu ngazviitwe nemurongo wazvo. Ndoendomufunga dai ndiri ndichitombonyoroka kuofisi ndichitombodai vapurisa hasi kuita basa ravo nemazvo. Ngavazvinzwe nhasi, mapurisa havasi kuita basa ravo nemazvo, nekuti tiri kuzvionera pane murume waPlaque. Vanhu vemutemo itai basa renyu sebasa renyu, kwete kuita basa rekutengewa muchiregedza mhondi dzichienda. Anonzwa kurwadziwa nemuzukuru wangu. Ndingangoti zvandataura izvi zvatokwana, asi nezvakawanda zvandogona kutaura pamusaka paPlaque nekunaka kwaanga akatiitira muzukuru wedu. Saka ndinongoti masikati ano
vanhu vauya kuzoti muzonzwawo muzotaura mubroadcast muchivaudza kuti maitaurwa zvekunyepa zvese zvamaitaurirwa nehama dzacho zvanga zviri zvekunyepa. Isu zvatatotaura pano tisi hama dzaPlaque tikutotaura chokwadi tichipupurira hama yedu. Saka zvisi zvamaiudzwa ndezvemakuhwa inzwa zvatatotaura pano ndozvechokwadi. Isu vangodai vangochimotipa hama yedu tivige nyangwe tikati tichabhadharwa tobhadharwa nei. Baba vari kutoshandisa mushonga yekuti tiri kuvatsipika but tiri kutovanzwira nyasha kuti havana chavainacho. Ndofunga manzwa zvataurwa nevakasiyana-siyana zvakaoma. Nhasi uno vanhu isusu venyama tinogona kuona takangwara, asi inyaya ngani dzatakakupai dzevanhu vakafa nekupondwa vachizomuka yava ngozi vachizoshungurudza vanhu. Nhasi ukatonzwa hama dzichikuti bvisa zvakati zvinenge zvakanaka kuti ungochibvisa nekuti muri kutaurirana kana iye mufi anorerutsa mwoyo. Asi kana zvasvika pekuti vanhu vanoramwirana kusvika munhu avigwa, ramangwana iro muchaona taakudanwa zvakare kuti yatanga nyaya. Nekuti kufa nekupondwa munoziva nhau yaTensen yekwaRusape, munoziva nhau yaMandi kwaMutoko, munoziva nhau yatakakupai yeMount Darwin nemba yakazopedzisira yakudhigwa. Nhau dzengozi dzatakupai dzakawandisa. Iye zvinezvi tingachikupai kuchirumhanzu zvakare yengozi, mushonga wengozi kuripa. Asi mukaradza kungwara muchidai aiwa ramangwana tinoziva kuti tichadanwa chete. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Ngasakandeka mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba chikupai. Takunda tichakuratidzai zvakare kuradzikwa kwemushakabvu. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.